muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years ekuberekwa. Chandiunzawo pano inhau yezvimwe zvinoitika muupenyu hwangu, asi zvinhu izvi zvakatanga apo patainge tiri parufu rwavatete vangu. Saka ndainge ndakapiwawo zita ravatete, asi zvichitaurwa zvinonzi mama vangu vainge vasingadi kuti ndinge ndichipiwa zita ravatete, nekuti zvainge zvichinzi vatete ava vainge vari munhu ainge achibata-bata. Asi baba vangu vakabva vachizongoona zvakakodzera kuti ndinge ndichipiwa zita ravatete. Ini mukukura kwangu mukoma, vatete ava ndaisambovafarira zvachose. Vaiti kana vakauya kuHarare, dzimwe nguva ndainzi kana ndikanzi ndinge ndichirara navo vatete, ndaikwanisa kuzomuka pakati peusiku ndichinzwa kuti vatete vanenge vachindikwenya-kwenya kumusana kwangu, kana kuti ndaingomuka ndakagara but ndichitoita nyaya navo vatete. Ndaiti kana ndikazopepuka, kana ndikaona kuti ndakagara dzimwe nguva tose tiri vaviri takagara takatoshama, tinenge takatogara kana pasi asi tatoburuka kubva pamubhedha, ndopavaibva vatongosimuka kubva vatopinda mumachira. Saka ndaizoti mangwana acho makuseni kana ndava kuda kuvabvunza, ndaingozvinzwira nungo ndichingoti ndichazovabvunza kusvika ndazotokanganwa. Ndainge ndisingatovafariri zvachose, apa ivo vainge vachitondifarira uye vainge vachitoda kutoti ndinge ndichigara navo kumusha, ndinge ndichizodzidza kumusha. Asi amai vainge vachiramba vachiti mwana wangu haangambobvi muHarare achinzi ari kuenda kunodzidza kumusha. Saka ndakabva ndachizoti apo pandainge ndatoroorwa ndatova kunoku kuJoni, vatete ndopa vakabva vachizoshayika. Ndakabva ndachizoenda kuZimbabwe nemurume wangu, tikaenda tichinochema vatete. Takati tiriko mukomanashi, ndipo apo pandakabva ndachizotorwa nevamwe vatete vakuru zvekare nevamwe vatete vadiki vacho. Vakanditora vakabva vaenda neni kubhedroom kwavatete. Chivanhu chandakaitiswa ipapo mukoma kusvika pari nhasi chinondinetsa ende zvinhu zvinondishayisa zororo kuburikidza nezvimwe zvose izvo zvandiri kusangana nazvo mukurarama kwangu. Saka ipapo pavakanditora vakanditi zvinhu zvatainge tava kuda kuita tainge tisingafanire kuti tinge tichizoita zvinhu zvinozozivikanwa nevamwe vanhu, uye zvekare taifanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu nekukasika. Vatete vadiki vacho vakabva vanditi kwira pamubhedha. Ndakwira pamubhedha kudaro ndopa vakabva vachizotora rimwe dress rimwe rainge richifarirwa navatete. Dress iri mukomana rainge riri reblack nedhuku yeblack. Vakabva vanditi ndinge ndichirara ndakatarisa mudenga, ndikaita saizvozvo. Ndakarara kudaro ndakatarisa mudenga, ndipo apo pavakabva vachizotora dress riya vakabva vachizoriisa pamusoro pangu. Dhuku zvekare vakangoriisa kumusoro kwangu uku. Vakanditi nekuda kwekuti ndainge ndiri sazita wavatete vangu, ndokusaka zvose izvozvo zvainge zvaitwa kuitira kuti ndinge ndichikamurwa. Vakati vainge vasingadi kuti vatete vange vachizodzoka nemabasa avo, kuti vange vachizogara pandiri. Saka zvose izvi zvichiitika vakandikumbira kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake, ende vakatoita zvekutondivhundutsira. Vakabva vati handiti wainge uchizviziva kuti vatete vako vainge vari munhu akaita sei? Ndikati ehe. Vakanditi vatete vako vainge vari munhu ainge achibata-bata zvekuti tose mudzinza taitovatya ende vaitotyisa. Saka apa iwewe ndiwe sazita wavo. Hatisi kuda kuti vange vachizoramba vachingodzungaira muno munyika yevapenyu vachiti ndiri kuchengeta sazita wangu. Saka tava kukukamurai
usaudza kana ani zvake. Mukomanashi handina kana wandakaudza, ndinoda kureurura kuti handina kana wandakaudza nekuti ndainge ndava kutotyawo kuti zvimwe kuda kana ndikaudza someone else maybe ndaikwanisa kuzototanga kutomuka ndichitoroya. Fast forward, takazoti tabva kumusha tauya kuno kubasa kuJoni. Nerimwe zuva mukomanashi ndakangoti ndanetsanawo nomwe mukadzi wemulocation matainge tichigara. Nemukadzi uyu mukoma takangotanga kungoita mamwe magrudge ainge asinganzwisisiki, ainge ava kungondivenga. Ndichitoshayiwa kutoziva kuti seiko munhu uyu akandivenga. Apa ndiye ainge akatondiinvitawo kuchechi kwavo, akati vasikana uyai kuchechi, chechi kwedu ndo kuna Mwari, because ndaike ndiri munhu ainge achingozvienderawo kumasowe. Akanditi kumasowe hakuna Mwari, munofanira kuti munge muchiuya kwedu kuPentecostal, ndiko kuna Mwari mupenyu watinonamata, ndiye Mwari mupenyu. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kuya nemurume wangu tikatotendeuka tikatomborekedza kuenda kumasowe. Asiko zvinozvi ndakadzoka hangu kumusha, ndava kuenda kumasowe nekuti ndiyo chechi yatakangokurawo tichienda iyoyo. Saka ipapo mukoma pandainge ndava kuenda kuchechi dzavo idzi dzemucheno ndopatakangonetsana, ende ndakatoshayiwa kutoziva kuti komunhu uyu chaari kundivengera chimbori chii, uye zvekare seiko achingofamba achingondinyeya achingotaura zvaanenge achinzwa kuda pamusoro pangu. So later on mukoma, that was when paakazongondibudira pachena. Takati tanetsana because ndakanzwa zvichinzi ainge achifamba achiudza vanhu kuti pose apo pandainge ndichimbopota ndichiremerwa neupenyu ndiye aitondibatsira iye nemurume wake. Saka ndakaenda kwaari ndichida kunomubvunza kuti asi sei ainge achitaura zvose izvozvo. Ende pose ipapo mukomanashi apo zvinhu izvi zvainge zvichiitika tichinetsana kudaro, ndaitorota vatete vangu vachiuya kwandiri. Vatete vaiti kana vakauya kwandiri ubva vanditi chingondipa mukana wekuti ndige ndichipinda mumwoyo mako. Dzimwe nguva ndaiti kana ndakagumirwa ndarara ndiine stress, ndipo pandaiita sekunge ndinenge ndichida kuti vange vachipinda mumwoyo mangu, because ndaitovaona vakatomira padhoo remwoyo wangu vachinditi ndisiye ndinge ndichipinda mumwoyo mako, uyo haangambondinetse uyu. Then ndaibva ndachizongoona chaedza vaibva vachizotiza apo pandinenge ndava kuda kuvhura dhoo. Saka nemukadzi uyu takaramba tichingonetsana, asi akazotaura mamwe mashoko akandibata. Mukomanashi one day takati tichitukana pafoni, akangondisendera audio akabva anditi, iwewe kanganiko uchiuya mumba mangu ndichikuona usiku uchida kurara nemurume wangu. Saka ndakamubvunza kuti ini kuuya kumba kwako ndichida kurara nemurume wako kuti handina murume here? Akabva anditi, uri muroyi ende uri zimuroyi, manje kunoko tinobata nhombo dzine simba ende ndidzo dzinokudzimaidza pose apo paunenge uchida kurara nemurume wangu. Kanganiko patinomuka tichikuona uri mumba medu? Mukomanashi ndakapererwa, ndikabva ndatanga kufunga zvose mabasa ose awo andainge ndakaudzwa kuti ndo mabasa ainge achibatwa navatete vangu, zvekare nechivanhu chandakazoitiswa kumusha chandisati ndakwanisa kana kuudza murume wangu. Izvezvi nezvose zvimwe zvakamboitika zvekuti unozotukwa murume wako uzonzwa uchitukwa kuti uri muroyi, zvinhu zvinondirwadza, ende ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikamuudza anokwanisa kuzotofungidzira kuti zvechokwadi ndiri muroyi. Ndiri kutsvakawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Kune vose vachandibatsira ndingatenda zvikuru kwazvo. Handizivi kuti ndakatosiyirwa here shavi reuroyi kana kuti vana tete vangu ava vatori nechitsotsi chavakaita. Chivanhu chakadaro chiriko here kuti mushure mekunge sasita wako afa nekuda kwekuti ndisazita wako wobva wanzi unofanira kuti unge uchirara pamubhedha wake, unge uchizofuka nhumbi dzake nedhuku raaifarira kusunga mumusoro make. Ndinongodawo kungobvunza kubva kwamuri nevedare renyu, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, iniwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvedzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma komana, zvakangooma hazvo vedu we kuti vangava vari munhu wekuti vane tingati vanenge vaine mweya wekuroya here, kuti vanoroya here kana kuti kwete. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Asi zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Let us try to speak with her in the comment section. Reketaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Baba vangu inini vainge vari murimi mukuru. Baba vangu vakabva vachizondiudza secret yavo. Baba vangu vakabva vati kwandiri, unombozviziva here mwana wangu kuti icho chinokonzeresa kuti tinge tichikwanisa kurima, tinge tichizowana gohwo rakawanda kudai inhau yekuti ndine dumwa rangu iro randiinaro. Saka ndakavabvunza ndikati dumwa chimbori chii? Vakandiudza vakabva vanditi usiku tichaenda kumunda ndinge ndichinokurakidza dumwa. Handizivi kuti sei ndiri kukuudza zvose izvi, asi ndiri kuda kuti unge uchingozviziva kuti chinotipa gohwo rakawanda inhau yedumwa rangu iro randiinaro. Saka wakazoti kwava usiku vakandimutsa. It was exactly, I still remember, it was 12 midnight pandakamutswa nababa vangu ndokubva vanditi muka mukomana tinge tichienda. Ndakabva ndachizomuka mukoma. Mushure mekunge ndamuka ndo pandakabva ndachizotanga kuvatevera ndiri kumashure ivo vari kumberi. Takatanga kufamba tichifamba mukoma, taita zvekufamba tichiita zvekunanaira. Mukoma zvinhu zvemishonga zvakaoma. Tichifamba kudaro tainge tichifamba tisingasimudzi tsoka, tichiita zvekukweva tsoka dzedu. Apa kubva pamba kuenda kumunda unofamba maybe about a kilometer or so, nekuti kwedu minda yedu yakareba. Saka takafamba for nearly a kilometer tichiita zvekuzvuva tsoka imi. Mukomana zvakaoma. Apa vainge vasingadi kuti tinge tichibatidza torch. Ivo vainge vachifamba vari kumberi, iniwo ndainge ndiri kumashure. Taifamba tichiita sekunge tainge tiri zvizombi. Mufunge zvenyu mukoma. Takafamba tigofamba takabva tachizosvika zvedu kumunda ndokubva vachizonditi taifanira kuti tinge tichizoenda pakati nechepakati pemunda. Ndokubva tafamba tichikweva tsoka dzedu kuzonosvika tichizonosvika pakati pemunda. Tasvikapo pakati pemunda mukoma ndakaona dhongi, ndakaona chisionekwi. Saka ipapo ndakatomboda kudanidzira because ndakaona kamukomana kainge kari busy kachiita lula nedhongi. Saka ndina kunge ndakaziva kuti chandainge ndichitoona ndo chainge chitori chikwambo chacho chemumusha. Saka ndakatoda kutonhonga mavhinga mumunda kuti ndinge ndichikatema kamukomana kaya, nekuti kainge kachiita lula nedhongi. Baba vangu vakabva vandibata ruoko vakabva vanditi hako unoitei? Handiti ndinoenda kuti unge uchiuya kuno. Saka sei wava kuda kuganhirira pazvinhu zvausiri kunzwisisa? Iwe chingofamba kumashure kwangu. Ndikati baba honai zviri kuitwa nekamukomana ako kari kurara nedhongi. Vakabva vanditi iwe rekedza kuganhurira. Vainge vava kutondiitira hasha. Takananaira kuzosvika tasvika pakati pemunda. Tasvika pakati pemunda paya kamukomana kaya hakana kana kumboregedza kuita lula nedhongi. Dhongi iroro mukoma ndakati ndakaritarisa ndikati ko dhongi iri zvariri kuchemerera kuita sekunge munhu chaiye, munhukadzi. Ndakati ndichicherechedza kudaro, of course rainge riri dhongi. Zvinonetsa kunzwisisa ndokusaka ndati chandakaona musi iwoyo ndakaona chisionekwi. Dhongi iri mukomanashi rainge riri dhongi kubva padumbu apa kusvika pahuro. Rainge riri dhongi, asi kubva padumbu apa kuenda kumagadziko uku
ainge atori munhukadzi. Then musoro uyu ndakati ndakautarisa ndikabva ndatoona kutoti ezvo wainge uri musoro waamai Pamela. Munokwanisa henyu kutaura zita ravo, vakazoshayika amai Pamela ava. Amai Pamela vainge vari mukadzi ainge akanaka. Village rose hakuna mukadzi ainge akanaka savo amai Pamela. Zvakandishamisa kuti ko amai Pamela chii chiri kuitika kwavari. Mukomanashe amai Pamela ndo vainge vachishandiswa nababa vangu, sezvo chikwambo ichi chainge chichiva saka chaivamutsa usiku. Kana chavamutsa usiku kudaro vaita kunge dhongi munhukadzi vachirarwa nechikwambo chababa vangu. Saka pandakaona zvose izvi zvichiitika mukoma, ndakatombofenda ndikamutswa nababa vangu. Vakandimutsa asi mamutsiro acho avakandiita zvemishonga hatina zera nazvo. Saka ndakati ndafenta kudaro ndakabva ndachizotanga kurota. Ndainge ndichirota ndiri pamapopoma ndichibhabhatidzwa. Ndikati ko ari kundibhabhatidza wacho ndiani, nekuti ndainge ndisingamuoni, asi chandainge ndichingoona rwainge rungori ruoko chete ndo rwandainge ndichiona, rwainge ruchindibhabhatidza ruchindimanikidza kuti ndige ndichipinda mumapopoma. Saka ndainge ndichitotiwo handisi kuda mhani, handisi kuda, ndiwe aniko uri kumbondibhabhatidza uye zvekare uri kundibhabhatidzirei? Ndipo pandakabva ndachizosvinura ndokubva ndachizoona kuti vainge vari baba vangu vainge vachitondiitira weti. Ndakasvinura mukoma ndakatanga ndavhura ziso ndo pandakaona kuti vainge vari baba yainge ingori choo vachindiitira weti. Mukomanashe vakabva vachizondimutsa, vakabva vanditi nekuda kwekuti ndainge ndabatwa nebuka. Saka kana munhu akabatwa nebuka, ndo pandakazotozvizivawo kuti kana munhu akanzi abatwa nebuka unofanira kutoti unge uchimuitira weti kuti ange achizomuka. Pandakamuka mukoma ndipo pandakaona kuti zvayainge ingori oni naamai Pamela vainge vasingambopiwi zororo nacho chinhu chiya. Ndikabva ndati zvino chinhu ichi chichazozorora zvadii? Vakabva vanditi chainge chatova padhuze nekupedza. Chakazoti chopedza mukomanashe, regai ndinyarare zvangu. Zvakaitika ipapo zvakaoma. Ndokusaka vakadzi vazhinji mudzimba umu vasina shungu nevarume vavo. Kana mukadzi wako achipota achiitwa lulalula nechikwambo, ziva kutoti zvinenge zvakatofa nekudhara. Shiri yako inenge yakatofa nekudhara, because ipapo vakapedzerwa. Kana ivovo vakachipedzera chikwambo ichocho pavainge vopedzerana, ndokubva vanyangarika. Dhongiriya amai Pamela rakanyangarika, ndobva chachizosara zvacho chinhu chiya chichizvipukuta sikarudzi yacho. Ko iro zisikarudzi racho rainge rakaita kunge zimbambaira. Mufunge zvenyu mukomanashi, chakabva chachizopfeka rubhurugwa rumwe mukoma rwainge rwakaita rubhurugwa rwebhuruu, apa rwainge rwakakura sei, apa kakaita kadiki diki kari kakomana. Kakabva kachizouya apo patainge tiri. Baba vangu vakabva vachizoti kwandiri, tsikitsira, hausi kufanira kuti unge uchitarisana naye kumeso. Ndokubva ndaita ndikatevedzera zvose zvandainge ndaudzwa nababa vangu. Saka baba vangu vakazotanga kutaura nako kachikwambo kavo, vachikazivisa kuti vainge vauya neni kuti vange vachizotiitisa maintroduction. Ndokubva kachizoya pandiri kakandibata pahuma pangu apa. Kakati kakandibata pahuma pangu kudaro, ininiwo handina kunge ndakaziva kuti kachikwambo aka kainge kari kekuMozambique. Kakabata pahuma pangu kudaro ndipo pakakabva kachizoti zvakanaka zvakadaro. Ndakabva ndabatwa nesetswa ndokubva ndachizoseka. Baba vangu vakandirova mbama nekugotsi uku, vakanditi, Joseph, unopenga here iwewe? Saka iko kakabva kachizoti aiwa mwana mudiki ngaregererwe zvake. Apa kachitaura neimwe shona yainge yakaita kupenda. Ndakazoita zvekutozozvitswinya kuti ndisaramba ndichingoseka. Zvose zvekuti tainge tichitaura nechikwambo mukoma ndakatombozvikanganwa. Ndava kutanga kuseka ndichiteerera matauriro ako akainge kachiita
nababa vangu. Zvose izvi zvaitika takabva tachizotanga kufamba tichimema munda. Ndokubva ndachizoudzwa nababa kuti vainge vava kuda kundiratidza kuti vanopota vachiba sei zvirimwa zvevamwe. Iyi ibhizi chaiyo mukoma. Taifamba tobva taenda mumunda meumwe uyo anenge achida kubirwa zvirimwa zvake nababa vangu. Taiti kana tapindamo mumunda imomo vobva vanditi ngatitonone mwana wangu. Tobva tatonona kudaro, takatonona tobva tatanga kuita tsvina. Asi uchiita tsvina kudaro unenge uchizviitira. Kana wapedza mukomanashe obva wasimuka paya, apa unenge wakazvibata kuitira kuti tsvina iya inge ichizongoramba irimo mubhurukwa mako. Kana wazosvika mumunda medu obva wachizokurura, obva wachizozunzira tsvina yaunenge waita uri mumunda meuyo kwaunenge uchida kubira zvirimwa zvake. Kana wadaro, kana uchida zvekare woenda kune umwe munda kusvika wapedza. Ndikati izvi zvakaoma zvechokwadi. Ndokubva tachizoti tapedza kakatiperekedza kusvika tichizonosvika kumba. Ndokubva kachizonyangarika. Mangwana acho makuseniseni baba vangu vakandimutsa vakanditi mushonga uyu. Ndikanwa mushonga. Vakabva vachizondipa poriji iro randakadya nezvibhakera. Tapedza kudya poriji iroro tichiita zvekurikambura, ndipo apo pavakazonditi ngatichibikira soja remumusha. Ndikati soja remumusha ndiani? Vakabva vachizondiudza kuti gamba kana kuti soja remumusha zvinenge zvichireva chikwambo. Saka vakabva vachizondidzidzisa kuti poriji racho rinobikwa sei, zvekare nekamuridzo kaunenge uchifanira kuti unge uchizoridza panguva yacho iyoyo yekuti unenge uchikabikira poriji. Iko kanenge kari munzira kachitoya kachitoziva kutoti vatenzi vangu zvino vava bhizi, vava kundibikira poriji. Then kanobva kachizouya kobva kachizodya poriji riya. Asi pakakauya ndakashamisika mukoma, because tainge takagara zvedu padhuze nekicheni nababa vangu tichita sekunge tiringokurukura nyaya dzinokurukurwa nemwana nababa vake. Asi tainge titori mubishi rekuti tainge tichitotaura panhau yechikwambo. Baba vangu havana kunge vakandizivisa kuti kachikwambo aka masikati pakakanouya hakauye kari kachikwambo, asi kanouya iri nyoka. Mukoma ndakangokaruka ndatoona nyoka yabudikira mumakumbo ababa vangu. Ndakati ndichida kuridza mhere, vakandibata ruoko rwangu zvine simba vakabva vanditi usatya, nekuti ndiye auya kuzodya poriji rake mukomana. Vakatora ndiro iya vakabva vachizoiisa pakati pemakumbo avo. Vakati vaisa ndiro pakati pemakumbo avo, ndikatoshamisika kuti nyoka inodya poriji. Yakadya poriji. Mushure mekunge yadya poriji kudaro, vakaipa doro rechivanhu ikanwa, vakadira rimwe doro pasi. Ndokubva yachizonyangarika. Ipapo payakanyangarika nababa vangu tainge tiri bhizi tichiombera, nekuti vainge vachindiudza kuti ngatiombere mwanangu kusvika wava kusaiona. Mukomana shikore iroro pakaitika rimwe goho rekuti takatengesa chibage kuGMB tikasara nechimwe tikatanga kuhodhesa. Asi muvhileji medu mukoma vanhu vazhinji vaingoti chavo chibage hachina kukura zvakanaka. Ndikaziva kuti zviya zvatainge takaita nababa vangu zvekuti tainge takapinda muminda dzevanhu. Saka mukukura kwangu ndainge ndava kupota ndichifamba nababa. Taikwanisa kutoronga rwendo rwekuti taitobva muvhileji medu. Ipapo baba vangu pavainge vava nemotikari, nguva iya yekuti vanhu vanenge vava kurima, taitotravhela totobva muvhileji medu. Kana tabva muvhileji medu totoenda kune rimwe vhileji, tobva tachizotanga kufamba tichipinda muminda dzevanhu. Taitosiya motikari yedu kumashops topinda muminda dzevanhu, tobva taita tsvina. Tsvina idzodzo dzataiitira muminda mevanhu taizoisa musaga kana kuti mukabhaketi, tobva tachizodzoka tichidurura tsvina idzodzo mumunda mababa. Baba vangu mukoma vainge vari munhu akaromba
zvechokwadi zvandakaonawo ndega nemaziso angu, asi chandakangodzidza panhau idzi dzeurombwa, kana uri munhu akaromba vedu wee, unenge usina kana pisi zvachose, haumbofi wakawana chinonzi pisi mukurarama kwako. Kana mukapostawo nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chandakangodzidza mukurarama ndechekuti hanzi urombwa, zvinhu izvi zvemishonga hazvina kana zvazvinombofa zvakakubatsira nazvo. Let us try to speak with our brother in the comment section. Ndakavabvunza kuti saka imimi hamunawo here zvimwewo zvamunombopota muchiita? Vakangoti izvozvo mukoma, dzinenge dzatova dzimwe nyaya dzinenge dziri too deep, idzo hadzingotaurik. Saka let us try to speak with him in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Nyaya yandikuda kuti ndige ndichikuudzai inyaya iyo yakaitika apo pandenge ndichiri kuZimbabwe, iko zvino zvindigere hangu muno munyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa. Ndainge ndiri mupurisa, saka ndainge ndiri munhu ainyanyisa kudisisa vakadzi. Ndingangoti I was a player, uye ndainge ndiri bachura zvekutoroora ndainge ndisingadi, nekuti ndaitoona kuti kana ndikaroora mukadzi wandinenge ndaroora anenge ava kutondikanganisa kuti ndige ndichifara. Ndaidanana zvisinei nekuti mukadzi yeye anenge akaroorwa here, sezvo tainge tiri vanhu vainge vachiita madhiri pabasa, mari yaingogara iripo muhomwe. Saka vakadzi obviously kana uine mari zvinomuremera mukadzi kuti ange achikuramba. Saka munharaunda mandainge ndichigara ndaitodanana nevakadzi vakati kuti kuvana ava vechikoro nevamwewo vandaizongosanganawo navo randomly. Asi zvinhu zvakazosakisa kuti ndinge ndichizosiyana nazvo izvi zvekutambisa moyo yevana vevanhu mukoma, uye zvekare I hope kuti chichazova chidzidzo kune vamwewo vanenge vachiri kurarama mazviri izvozvo zvekuti vanenge vaine ruchiva rwekuti vanenge vasingadi kuona dress rinenge richidarika. Unokwanisa kuzosangana nemunhu asingazvinzwisisi. Zvakaitika ipapo mukoma, ndakatanga kudanana nomumwe mukadzi uyo ainge achibva kushamva. Ainge akauya kuHarare, akauya kuzoona sisi vake. Ainge ari pakati pekunetsana nemurume wake. Ipapo patakasangana. Sezvo mukadzi uyu ainge akanaka kwazvo, ende airatidza kuti ainge ari munhu ainge ari genuine, because ndakamboedza kuti ndige ndichimutsotsa but zvikaramba. Ndikaedza akanditi ainge achida kutanga ambondidzidza. Akatouya akatorara kumba kwangu, asi akandisungira play throughout the night, achiramba zvake kurara neni. Akanditi ndinoda kutanga ndakudzidza first, handisi kuda kuti ndige ndichingomhanyira kungopinda mune zvimwe zvinhu, then ndobva ndachizorwadziwa in the end. Ndakamunyengerera kusvika azonyora murudo. Apa ainge asingazivi kuti ainge achitonyora murudo nemurume ainge atori a player, and ipapo ndaitozvodza kuti inini I am a player and ndinotoda kutodanana nevakadzi vakawanda at the same time. Ndo zvainge zvichindifadza moyo wangu panguva yacho iyoyo. Saka mukoma ndakati ndatanga kurara naye kudaro, akazobatira pamuviri. Ndikaona kuti munhu uyu zvaainge ari nezvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvandainge ndichazosangana nazvo mubedroom zvainge zvakatosiyana. Ainge ari munhu ainge achinyanyisa kubuda mvura kusika rudzi kwake, in which zvainge zvichindiiriteta.
because iye ainge akatondiudza kutoti aipota achirwadziswa nemurume wake nekuti murume wake aimuudza kuti iwewe wakanyanya kuita dhamu. Saka ndaingoti muchinda uyu haatozivi kutoti atoluza mukadzi akanaka. Asi takazoti tava mubedroom ndipo apo pandakabva ndachizoona kutoti zvechokwadi zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka. Ainge akaita mvura ndikabva ndaona kuti apa hapatomborina kana chinotombondinakidza apa, ndokubva ndachizotongosiyanawo naye. Zvinova zviri zvinhu zvakamurwadza kusvika pekupedzisira. Mukoma akatombondibvunza kuti saka ndozvawasarudza here kuti unge uchindiita izvi? Ndokubva ndangomuudza kuti ndo zvainge zviripo, hapana chandainge ndichinyengerera kubva kwaari, nekuti ndainge ndisingade kuti ndige ndichizomutora ndige ndichizomuhurira kwekupenyu hwake hwose sezvaainge achiitwa nemurume wake. Ndikamuudza kuti zviri nani kuti unge uchidzokera kuna baba vevana vako munotaurirana, ende iwewo uzamawo kuti unge uchizvigadzirisa dambudziko riri pauri. Akabva ati ndingazvigadzirisa sei nekuti ndo kusikawo kwandakaitwa naMwari, ende ungabva wandirwadzisa zvakadaro here zvekuti ungabva wati kwandiri ndiri munhu asinganaki zvachose? Ndikabva ndati ndo zviripo amai mwana, ini ndo zvandiri kukuudzai kuti ndo zvandinoona uye zvekare ndo zvandakanzwa pauri. Akarwadziwa mukomanashi zvimwe zvekuti kana iye akatanga kuburitsa misodzi akanditarisa akanditi ende haurevesi. I never thought kuti ndo zvauri izvi. Ndikabva ndati zvinowanikwa wani. So takabva tachizorambana. Shure mekunge tarambana inini nemukadzi uyu ndakaenderera mberi neupenyu hwangu. Saka chimwe chandakazongotanga kungonotisa mulife mangu ndechekungoti ndainge ndava munhu ainge ongosangana nemabad luck. What is happening kwandiri? Sei ndiri kungori munhu anongosangana nemabad luck chete? That was when I learned kuti mukadzi uyu akazondigadzira paakadzokera kushamva kumurume wake. Akaenda kun'anga because ndine imwe t-shirt yangu iyo yandakashaya. Saka aenda kun'anga kushamva, ndopaakabva achizonondigadzira. Ndokubva ndachizotanga kusangana nemabad luck. Kuzosvika ndichizouya kunoku kuSouth Africa kwainge kusiri kuda. Nemadhiri ataiita pabasa mukoma, ndaitova ndiri munhu ainge achitorarama life itori bo tichirwa mazheti kubasa. But ndakasvika pakuita give up ndikabuda muZimbabwe ndichiti zvimwe kuda kana ndikauya kuSouth Africa situation inokwanisa kuchinja. But if I tell you kuti kuno kuSouth Africa kwacho ndiri kutoshandawo as a garden boy, munhu ainge atombori nevashandi, ndiine makombi, ndiine imba yangu, asi upfumi hwose hwandainge ndiinahwo, hwandainge ndichidada nahwo, ndichihushandisa kuti ndinge ndichidanana nevakadzi vakawanda, zvose mukomanashi zvakasvika pakuparara. Kunyange mukandibvunza kuti saka zvakaparara sei, handitozivi. Dzimwe nguva ndinombobatwa neimwe stress yekuti ndinoshaya kuziva kuti ndoita sei. Mukadzi uyu kushamva kwaari handikuzivi because zvainge zvingori zvemujolo kusaidi kwangu. Paakadzokera kushamva munhu ndakadhilita mafone numbers ake ndikati ndinoridii zimunhu risinganaki. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakati ndinomudii munhu uyu iye asingandinakiri pabonde. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri munhu wekuti kana ndikakurota handiroti munhu akararama ini. Ndakazvarirwawo kuGokwe, mukomanashi ndiko kwandakaberekerwawo ikoko. Saka mukukura kwangu ndainge tiri munhu wekuti ndaingorota vanhu vekuti kana ndavarota vaibva vafa. Muvillage medu maiti kana mava kuda
kuita rufu ndaitorota zvose zvainge zvichazoitika. Saka ndaiti kana ndikaudza gogo vangu dzimwe nguva vaitondituka, asi nekufamba kwenguva vainge vava kutoti ndiri muprofita. Then ndakazoti apo pandainge ndava ne7 years, I still remember pandainge ndiine 7 years, I think ndo pazvakatangirawo ipapo. Ndainge ndabva kugokwe namama vangu tikauya kuzoona amainini vainge varoorwa nemurume wavo ainge achiita zvegoridhe. Murume uyu ainge aine mari yainge yakawanda kwazvo, saka ndokainge katorike kutotangawo kutopindawo muHarare. It was a holiday. Saka takati tiripo pamba pamainini pavainge vava kugara nemurume wavo. Ndakamuka usiku mukoma ndichinzwa nzara, ndo pandakabva ndachizoenda kukitchen. Ndaenda kukitchen ndakati ndichinobatidza jug kuti ndinge ndichiboilisa mvura yekuti ndinge ndichinwa hangu tea. Saka window remukitchen rainge risina curtain. Ndakati ndakamira zvangu paya ndakamirira kuti jagi ringe richizoboilisa mvura, ndo pandakangonzwa feeling yekungoti tarisa kuwindo. Saka pandakatarisa kuwindo mukomanashe ndakafungidzira kuti ndainge ndazviona, nekuti panze painge paine rima. Saka kana wakamira mumba kana muine light unokwanisa kuti kana ukatarisa kuwindo unozviona. Handina kunge ndakatoziva kutoti mukomanashe kuti wandainge ndichifungidzira kuti ainge ari inini ainge astori ini, asi chainge chitori chipoko choumwe mukadzi akafirapo pamba ipapo mukomanashe. Bamunini naamainini vainge vasingatozvizivi kuti hongu imba yavainge vakatengeserwa vachiudzwa kuti muridzi wayo ainge ari kujeri, aiva nemhosva dzaainge akapara, but vainge vasina kuudzwa chokwadi chekuti hongu imba vainge vakatengeserwa, but imba iyi painge paine mhosva yainge yakaparwapo pamba apa, painge pakaponderwa munhu. Ende murume uyo ainge ari muridzi wemba ainge ari kujeri, ainge akapondera girlfriend pamba ipapo mushure mekunge abata girlfriend riine chikomba, kwava kubva achizobaya girlfriend nebanga. Zvose izvozvo hakuna kana umwe zvake ainge achitombozviziva kuti ndo zvainge zvakaitikapo pamba apa painge pachigara bamunini naamainini. Saka ndakati ndatarisa zvekare kuwindo because ndakangofila somehow ndikanzwa vhudzi rekugotsi kwangu uku nechepahuro richiita kumera. Ndikati kochii chiri kumboitika, ende ndainge ndava kungonzwa ndichingobatwa nekamwe kakungotya. So pandakadzokorora kutarisa zvekare kuwindo mukoma ndakabva ndachizoona kuti ainge asiri ini wandainge ndichiona. Ndakanyatsokumona mukadzi iyeye even though ndainge ndakamira ndiri mukitchen, but mukomanashe ndakazviona ndatova panze. Zvakangoitika kwemaseconds mashomanana, but it felt like it was an hour or more than an hour, because ndakatomuona zvaainge ari akabayiwa akapfeka bumshot, uye zvekare ainge akapfeka vhesi rake. Vhesi iri rainge riri reyellow, riri reLakers. Ainge aine mapatapata mumakombo ainge akapfeka. Ndakaona banga rainge rakamubaya kumusana, uye zvekare ndikaona banga rainge rakamubaya padumbu pake apa ainge akabata banga riya iro rainge rakamubaya nechepadumbu pake. Mukadzi uyu akabva achizotanga kuchema achifamba achiuya kwandiri. Mukomanashe ndakanzwa mashoko aakataura, asi akati achitaura kudaro ndakanzwa hana yangu ichirova, because mashoko ake ainge aine mutinhimira kuita sekunge painge parira mheni. Akati muri kutsvakei pamba pangu, muri kutsvakei pamba pangu, muri kutsvakei pamba pangu. Aita sekunge munhu ainge akaiswa parepeat, airamba achingodzokorora izvo zvaainge achitaura. Akati achifamba achiuya kwandiri, all of a sudden ndipo paakabva achizongonyangarika, apo paainge aswedera atova padhuze neni. Ndakaridza mhere, bamunini vakauya vachimhanya vakandibvunza. Ndakavaudza kuti ndainge ndaona nyoka,
because ndakatya kuti ndinge ndichivaudza kuti ndainge ndaona chipoko. So bamunini vakabva vachizobuda panze vakatarisa havana kana chavakaona, vakabva vachizodzoka zvavo vakapinda mumba. Saka nekufamba kwenguva ivo amainini nabamunini vakazotanga kusangana nemaproblems, uye zvekare motikari yabamunini inonzi yakazotombotaura, vakatombonetsana because amainini vainge vachifungidzira kuti zvimwe kuda bamunini vainge vakaenda vakanoromba, ndokusaka motikari yainge yava kutaura. Saka one day takatogara tiri kumba naamai vangu tiri kumusha, ndobva ndachizovaudza kuti patainge takamboenda kuHarare ndainge ndakaona chipoko, asi chipoko ichi chainge chiri cheumwe mukadzi airatidza kuti ainge akaponderwapo pamba ipapo. Ndokuzototanga kuzotoitawo mainvestigation bamunini, even though vainge vachingonzi vakaromba nemunhu wese akaromba. Mukunoita mainvestigations vakasvika pakuenda kuchikurubhi vakanotsvaka muridzi wemba, ndokubva vachizomuwana akavaudza kuti iye ainge akaponda girlfriend mushure mekunge asangana negirlfriend riine chikomba pamba. Then ndokubva achizomubaya nebanga, akabva ati muri kumuona, ndokubva akumbira ruregerero, akabva ati ndaisazviziva kuti imba iyi kutengesa kwatainge tichitoita tainge tichizotopa vamwe vanhu matambudziko. Iye akati sezvo ainge ari iye ainge akaponda mukadzi iyeye, hakuna umwe ainge achazoona chipoko kunze kwake nekuti ndiye ainge ari mupari wemhosva. Apa bamunini vainge vanzwa nekungomanikidziwa vachinzi bvuma chete iwewe nekuda kwekuti ndiwe wakaromba, but izvo vainge vachitomborina kana kutomboromba. Asi nekuda kwekutiwo ndiri munhu anoona zvipoko ndakatovabatsirawo. Ndingangoti munhu wekutanga akafa pandakaona kuti pane zvinoitika pandiri. Pane vamwe gogo ava ndeve kumaraini ekwedu, but gogo ava ivo vainge vakabva kwedu kugokwe vakaenda vakatanga kugara kuKadoma. Saka gogo ava pavakazoya kugokwe wiki racho iroro vachizofa, apa vainge vakatozvigwinyirawo zvavo mukomanashi. Hakuna aitombofungidzira kutoti kudzoka kwavainge vaita kumusha vainge vatodaidzwa nemweya werufu. Gogo ava mukoma ndakavarota vachimhanyiswa nomumwe murume uyu ainge ari mutema uye zvekare ainge aine banga rainge rakakura kwazvo. Saka akati achivamhanyisa kugovaya ndopavakabva vachizodonha pasi. Vadonha pasi iye haana kana kumbovanzwa, akangouya nebanga rake apa rainge riri zibanga rainge rakakura, kwava kungosvika kwava kuvati gamu musoro. Mukomanashi musoro wagogo ivavo wakavhurika kuita sekunge visi, ndikaona ropa richibuda. Murume uyo ainge avamhanyisa kuzonosvika vachizonodonhera pasi achizovabaya nebanga akangosvikawo nekungopfugama padhuze nepavainge vadonhera achivarova nebanga mumusoro, musoro uchivhurika kuita kunge vise, akatotanga kutodya zvose zvainge zvichibuda mumusoro mavo. Asi chaindinetsa mukoma murume uyu ndechekuti iye ndaiti kana ndakamutarisa ndaiona sekunge munhu ari kutodyawo visi, asi ndaiti kana ndikatarisa gogo avo vainge vakarara pasi vainge vatofa ndaitoona kutoti vainge vatofa uye zvekare ropa rainge richitobuda. Hazvina kana kumbotora nguva mukoma, gogo ava vakazotoshaika. Pandakanzwa zvichinzi gogo name hidden vatisiya, hana yangu yakarova mukoma. So nekukura ndo pandakazotanga kuona kuti zvinhu izvi zvinotoitika, ende ndiri munhu anoita sekunge ndine chituko chiri pamusoro peupenyu hwangu. Patainge tichiri kuchikoro I had a dream, ndakarota vamwe ticha vedu. Ticha ava vainge vaine hutsinye, ndo vainge vachitidzidzisa agriculture. Saka ndakatovarota vakabata mashizha efodya, but hazvina kumbotora nguva zvikabva zvanzi vatova neTB mukoma. Vanzi vane TB kudaro vakati varwara
ende kuchikoro vainge vachiri kutouya vachitodzidzisa agriculture. One day ndakavarota vainge vakamira pakati peumwe munda uyu wainge uri green, asi kumberi kwavainge vachienda ndakaona kuti kwainge kuine umwe murume uyu iye ainge achiratidza kuti ainge aine zvakanaka zvaainge akavabatira ticha ivavo. Saka vakangonditarisa ndokubva vanyemwerera. Mashoko avakataura akatondityisa because vakangoti kwandiri, dai yanga iri nguva yako ndingadai ndaenda newe. Ndokubva vangonyemwerera zvavo vakabva vatongoenderera mberi nerwendo rwavo. Ndakavaona ticha ivavo vachifamba kusvika vachizonobatana nemurume uyo ainge akamira kudhuze nezuva. Handizivi kuti ndingazvirondedzera sei kuti murume uyu ainge akamira kudhuze nezuva. Vakafamba vachipinda muzuva, vakaita sekunge vakamedzwa nezuva. Mukomanashi ndopaakabva achizongotarisa kwandiri akangotsikitsira musoro wake vakatonyangarika. Hapana kana kumbotora 1 week vakabva vatofa. Ticha ivavo vakafa nechirwere cheTB. Ndakazoti ndava ne17 years. Hope idzi mukomanashi, it was very funny because ininiwo ndiri munhu akakurira kumaruzevha. Izvi zvekunzi kuna naMichael Jackson ndainge ndisingatozvizivi, kana vamwe vaimbi vane mukurumbira ndainge ndisingatovazivi. Semunhu akangokurirawo kumaruzevha ndaingozvizivirawo vaimbi vemuZimbabwe, vemuSouth Africa nevemuBotswana. Saka ndiine 17 years kudaro ndopandakarota murume uyu. Ndakamurota ainge ari murungu achitamba aine gitari rake achiridza gitare. Saka ndakati ndakamutarisa ndikanzwa kuti voisi rake rainge richitapira, uye zvekare ndikaona kuti ainge ari mustadium akaunganirwa nevanhu vainge vakawanda. Saka chakandinetsa mukoma ndechekuti munzvimbo mandainge ndiri ndaitoona kuti handisati ndakamboona nzvimbo yakadaro, uye zvekare mainge makazara varungu. Chakazondinetsa mukomanachi ndechekuti wiki iroro rafa muimbi wandakazoziva kuti kumuimbi uyu wandakarota anonzi Michael Jackson. Ndakabva ndachizodaidzwa namainini vangu vakanditi ndinge ndichiuya kuHarare that very same week mukoma. Saka ndakati ndava muHarare, to my surprise mukoma, bamunini one day vakangouya nenewspaper. Ndopa ndakabva ndachizotoona kuti panewspaper painge patori nefesi yemurume wandainge ndakarota. Murume uyu ainge atoripo pafront page, pakatonyorwa kutonzi Michael Jackson is dead. Zvinhu zvandainge ndisina kana kumbogara ndakafungidzira, asi zvakatoitika. Apa ndiri munhu wekuti ndakakurira kumaruzevha, no TV no magetsi, but when I saw picture rake panewspaper ndo pandakatorecognize kuti kodiye murume uyu wandakarota muhope dzangu achiridza gitare, uye zvekare ndakamurota achitotamba ari pastage. Handizivi kuti is it a curse kana kuti mukomanashi. Ndakarota vaimbi vakawanda vedu vemuno muZimbabwe. Vaimbi ava vakawandisa vandakarota. Vamwe vandaitorota munhu achitokosora akabata chipfuva chake pasina kana nguva. Ndobva ndachizotonzwa zvichitonzi muimbi uya nhingi akatofa. Ndakarota vaimbi vakawanda mukomanashi vemuno muZimbabwe. Saka nhau iripo inonyanya kundirwadza inhau yekuti iniwo pachezvangu mukoma, rudo rwuri kundinetsawo kuti ndige ndichiwana rudo, uye zvekare mwana zviri kundiremera. Handizivi kuti ndo nhau here iri kukonzeresawo kuti ndisakwanisawo kuita mwana, because mwana handina. Marriage chaiyo ndakatomboedza, ndichaedza zvekare, asi chinongoitika ndechekuti kana ndikangotsamwira murume wandinenge ndichifambidzana naye, murume iyeye anotanga kusangana nemamwe maproblems ekuti kana wega
unozotosimudzwapo nenhamo. Wava kutoona kutoti ko ingawani pano zvatava vanhu vekuti tava kufa nenhamo, asi mwana ndiye ari kuramba. Ndakasvika pakuita give up ndikati zvimwe kuda zverudo hazvisi zvangu, zverudo zvazvandiramba hazvisi zvangu. Chandiunzawo pano ndinodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinhu zvose izvi zvandinosangana nazvo mukurarama kwangu zvinhu zvinoitikawo here kune vamwe vanhu? Variko here vamwe vanhu avo vanosangana nezvinhu izvi zvandiri kusanganawo nazvo? Kana mukapostawo nyaya yangu ndingafara chaizvo, nekuti zvinhu zvinotondiremerawo pakadzikadzika pemwoyo wangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvinhu izvi zvakaitika kwandiri mainge muri mugore ra2015. Gore iroro handiri kanganwe. Ndakauyawo kunoku kujoni mainge muri mugore ra2014. Zvezvo zvekunzi ndine hama dzangu dziri Joni. Joni yakatosiyana veduwe, munhu anotongokukawadha ende zvekunzi ihama yako kunoku hazvitomboshandi zvachose. Saka ndakati ndarambana nemurume wangu. Mushure mekunge ndarambana nemurume ndipo apo pandakabva ndachizotaura nevamwe sisi vangu. Nasisi vangu ava tainge tisina kumbogara takaonana. We shared the same father but different mothers. Taingotaurawo pamafoni. Munongoziva kana makura, it's obvious unotangawo kutsvaka hama dzako dzedzinza rako. Saka ndipo apo pandakabva ndachizotaura navo ndikabva ndati sisi kunoku zvinhu hazvisi kana kumbondifambira, zvinhu zvakandiomera. Ndainge ndichitotembawo nabamunini venyu, but kubva zvandakarambana nabamunini venyu upenyu hwacho huri kundiremera. Handichaziviwo kuti ndoita sei. Saka vakabva vachizonditi munin'ina uya kunoku. Kana kuri kunziwo upenyu hwakakuomera ikoko, there is no need yekuti unge uchiramba uriko uri kuZimbabwe, unofanira kuti unge uchiuya kunoku. Ndikabva ndati sisi ndichatsvaka mari. Vakabva vati it is okay. Ndakazoti ndawana mari ndipo apo pandakabva ndachizouya kunoku. Ndauya kunoku ndikatoona kutoti sisi vangu vainge vachitogarawo neimwe complex yainge yakatonaka-naka. Asi chakandinetsa ndechekuti sisi vangu vainge vari munhu ainge asingaende kubasa, vaingozvigarira zvavo nokuenda kubasa what. Saka ndakazovabvunza kuti asinai sisi, mari yekubhadhara rent yakawanda kudai munoiwana kupi? Because ipapo vainge vachibhadhara rent ye3.5. Fungai kuti kuma 2014 munhu achibhadhara rent ye3.5. Vaingoseka zvavo. Then rimwe zuva vakazongotanga kungokomplaina, hamudi kuenda kubasa, kunyange ndikakutsvakirai basa hamudi, munoratidza kuti mune muchingoda kungozvigarira zvenyu, manje muno mujoni zvinotoda kutoti munhu unge uchitoshanda. Saka sisi vangu vainge vachingotsvaka nzira dzekuti vange vachingondiudza kuti ivo vainge vachiita zvechihure. Saka ndakabva ndachizofind out, but I found out the hard way. Musi iwoyo pamba pavo pacomplex painge paine brai. Vainge vakaorganiza brai vari ivo nemamwe maSouth Africans avo avainge vachiwirirana navo. Saka tiripo pabrai paya sisi vangu vakabva vachizondimanikidza kuti ndige ndichienda neumwe mukongolese. Handizvikanganwe mukomanashi, ndakabatikana kuti saka sisi vatonditengesaka, because vakangoya kwandiri vaine murume iyeye vakabva vanditi enda naye. Ndokubva atonditora murume uya. Mukomanashi ndakaenda ndikanorarwa nemukongolese uya usiku hwose asingandipi kana zororo. Ndo kutotanga kutoita zvekutotengesa muviri wangu kwandakaita. Mukomanashi nekufamba kwenguva sisi vangu vakabva vachizondichestera umwe muchinda wavainge vachiti ainge aine mari. Ainge ari muZimbabwe murume uyu. Ndakazoti ndaenda kumba kwake akanditi ainge achida kundibhuka for the whole night. Takati tiri mubedroom make akabva anditi ngatiburukei tinge tichirara pafloor, ndikukuda. Wakaita zvekurara uri pafloor. Akabva achizoenda mune imwe room because bedroom yake yainge yakakura
yainge itori nemamwe maroom mukomana acho mubedroom imomo. Akapinda mune imwe room, asi paakapindamo murumu imomo ndakangosimudza musoro hangu ndichida kungoona, ndakaona kuti murumu umu mainge muine rimwe ziglazi rainge rakakura, uye zvekare ndakaona chiutsi chainge chichibudamo murumu imomo. Paakazokiya dhoo ndainge ndatomuka ndichidongorera ndichida kunyatsokunzwisisa kuti kuhutsi hwainge huchibudamo murumu imomo chiko chainge chichimboitika, kasi imba yainge yava kutsva here. Akabudamo akabata chimhasa nemucheka wered nemucheka wegold. Ndikabva ndamubvunza kuti kochii chainge chichiitika murumu imomo, akabva anditi izvi zvinhu zvangu, siyana nazvo, haumbofi wakazvinzwisisa, handichakuunza pano, wauya pano here kuti unge uchizongotsvaka hako mari, ende mari ndichatongokupa mari bo. Ndikabva ndati alright, it is okay, because ndaitoona kutoti ainge ava kutoita like kakundishainira, kakundijaja kuti ndiri munhu anotengesa muviri, but ndainge ndichitengesa muviri wangu nekuda kwepressure yandaipiwa nasisi vangu, uye zvekare nekuziva kuti kumusha ndainge ndakasiya vana apa muchembere vainge vasinawo chouviri. Saka ndakazongobvuma paakawaridza chimhasa ndokubva ndachizorara pamusoro pejira dzvuku, pamusoro pakaiswa jira regold. Paakauya pandiri mukomana I swear to you, ndakaona chiso chake chakashanduka. Chiso chake chakashanduka kuita kunge nyoka. Zvinhu izvi zvakaitika live mukoma. Hana yangu yakarova, ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Akangoramba akanditarisa achinyemwerera zvake, akati kwandiri, uchajairira hako wena. Ndokubva auya akapinda mandiri. Chakandishamisa mukoma ndechekuti takati tichisika bonde kudaro, ndopandakanzwa kuti mubhedha wainge uchirira kuita tswiki-tswiki yevanhu vainge vachitorara vose, zvichiratidza kuti pambedha painge paine vanhu vainge vakatorara vachitoitawo bonde. Isusu tainge takarara pafloor tichiita bonde. Zvinhu izvi zvakaitika zvakandivhundutsa zvikandityisa. Mangwana acho makuseni ndakapiwa mari, ndikaenda ndikanoudza sisi vangu zvose zvandainge ndakasangana nazvo. Sisi vangu mukoma chavakangoita ndechikungoti vakandipa fodya nembanje, vakanditi svuta. Ndikati kutanga rini sisi ndichita zvokusvuta mbanje nefodya? Vakabva vanditi kudzinga mhepo yezvikwambo. Murume iye yauzive kuti akaromba here? I was so shocked mukoma. Ndikatanga kubvunda ndikati saka ndakarara nemunhu akaromba. Vakabva vanditi kana usingakwanisi kusvuta mbanje idzi nefodya, chiita zvekudzifukira nekuti ucharamba uchitevererwa nemweya wechikwambo ichocho. Mukomana vakatora fodya iya nembanje ndokubva vachizoisa mune kamwe kaplate kainge kari kealuminium. Vakabva vachizobatidza kamoto vakatanga kupisa fodya iya nembanje nziya, ndokubva vachizonditi ndike ndichizotora gumbeze ndikabva ndachizotanga kufukira. Pandainge ndichifukira mukoma, kusikarudzi kwangu uku kwakatanga kubuda discharge. Chakandinetsa padischarge iyoyo ndechekuti discharge iyi yainge iri black. Ndainge ndisati ndakamboita discharge yakadaro kuti ndinganzi ndingaburitsa ropa rakadaro. Murume uya ndakazomuconfronta one day, tasangana kunzvimbo dzemafaro. Ainge atori nomwe musikana waainge ainaye. Apa kamusikana kacho ngakavhaire wena. Ndakangoseka zvangu because pandakamuona ndakabva ndachizoenda paainge akagara nekamusikana ikako, vakagara pamacamping chairs avo. Iye ainge ari busy achinwa mabeers ake, apa kamusikana kainge kachinwa magrapetizer. Saka ndakati ndasvika pavainge vari ndokubva ndatanga kutaura naye. Kakabva kasimuka kakabva kati, excuse me mother, mumbori ani kweimimi munongosvika nekungotaura nemurume wangu just like that, sei musina respect? Ndakaseka mukomanashi, ndikakaseka ndikati kamunaka kanombozviziva here kuti dhara iri rakaromba uye zvekare takatopedzerana naro nechekare? Saka iyewo akabva ati no sweetie, this one is my friend from a very long time. Saka takabva tachizobva paya because kakaridza tsamwa. Ndakakasikiza nembama ndikati aka ndinokaparadza kakapeta-peta, ndobva andibata. Takabvapo pavainge vagere tikafamba maybe about 5 to 10 meters ndokubva
ndachizomubvunza kuti iye ainge akaromba here, akanditi hongu ndakaromba. Ndikamuti saka chii chaiitika murumu yamya? Akandiudza kuti ndo munogara nyoka yake, saka nyoka iyi inofanira kungogara iri munzvimbo munenge muine chiutsi. Akandiudza kuti munofanira kugara muine chiutsi nekuda kwekuti ane mwana wake akafa ari kuboarding school. Mwana wake uyu kufa kwaakaita, akafa achiita zvekubitirirwa mushure mekunge paboarding school ipapo patsva dormitory, ndiye ega akafa ende ainge ari sacrifice yababa vake. Saka mwana iyeye ndiye nyoka ende anofanira kugara achizviona muglazi. Ndokusaka ndakaona maziglazi, vakandiudza kuti murumu imomo mune maglazi 5 arimo murumu imomo kumadziro, then nerimwe glazi iro riri nechepakati. Ndikati ndokubva achizodzokera zvake kukamusikana kuya vakatanga kutaura vachiseka. Iko kaitoseka kachitoita sekunge kanondisvotesa. Ndikati dai waiziva kuti munhu wawakagara naye murombi mukuru hawaimboswera uchindishainira kudaro. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.